vazukuruka mumastreets esocial media imo matinoswera mamakati aiwa sekuruka oiki imimi ndimi muno mubati wemakii aiwa ndakachengetedza vazukuru handi zvine zvichiitika mumastreets hatinei tichizviona tichizvirongedzera zvakanaka. So kana wanga usati wasubscribe pathis channel ka, this is not my channel, this is our family channel handiti ndinogara kutaura ndichidaro handiti kuti aiwa channel inoyi zveshuwawo haisi yangu, ininiwo ndane yangu. Wapedza kuona panapa ka I kindly ask you mzukuru kuti enda kune channel yakanzi Beats and Uncle Saint Reactions, ndo channel yangu iyoyo. Enda unosupporta ikoko handiti, but this is your channel vazukuru. So subscribe to this channel, put your notification bell kuti whenever I upload a video you will be notified handiti. Thanks very much nesipoti yamunoramba muchipa pamusha penyu. Panapa ndo pamusha penyu, right? Teraika vazukuru, nhasi daumbodzidzisa handiti so tera kusvika pekupesira. Mumastreets nichitenderera dhuma tapinda kumba kwemurandakadzi amaititi muraha. So tasvika kumba kwemuraha takaonawo vane muenzi wakanga wainaye mwene akanga ariko ndimudiwahood handiti. I think mudiwa tinomuziva, mudiwa anonetsana nadziva Standard Days. Kunetsana kwavo kuri pa kuti anogona kuimba ndiani handiti, debate of supremacy handiti uyu achitaiwa ini ndini shasha, uyu achitaiwa ini ndiri kurira handiti. I think umashure uko tine muchinda anonzi Maskiri akatombovaudzawo solution akataiwa ka ingawa mese munogona alright ndakukuitai zvatakaita pa zvataitwa tiri magrade 1 kuti mese mangoita manumber 1 handiti iye Maskiri ari kupi nai vazukuru? Maskiri arova nditi Alicious weMaskiri aiwa dzoka uzombokuvaratidza vakomana kuti aiwa unorira handiti, right? Tereka vazukuru, takaona mudiwa ari kumba kwamaititi. Maititi vane hembe dzavari kutengesa, matishets avanotengesa nebhutsu dzavari kutengesa wandi zveCat Family andi zvine label ravo reCat Family. So maititi takabva taonawo Mudiwahood akatengerawo mafans vakauya pa live pake. He bought 6 pairs of ma sneakers, ma tennis handiti anotengeswa namaititi, obva atenga 2 ma t-shirts kutengera mafans, kungoblessawo mafans handiti. Chinova chinhu chakadi, chinhu chakanaka. So takazoonawo maititi vakabva vaenda Instagram vobva vanonyora vachitendawo mudiwa handiti. Vakabva vanyora vakati kuInstagram kwavo yakanzi My Titi's Diaries handiti, vobva vati thank you Mudiwahood for supporting my hustle. Guys, he just came and bought 6 pairs of sneakers and 2 t-shirts just to bless random people who came on his live. God bless you bro. Thank you very much for standing by me kubvira tiri kufamba netsoka tichienda kuchurch till now. I love you bro. Mudiwahood handiti. Chinova chinhu chakadi, chinhu chakanaka kuti wozveshuwawo munhu akakusapota, akabhira kara achikusapota unotenda handiti. It's a lesson. Wozva pana mwana ndisingagona kuti thank you. Varipo vanhu vameno vamwe vazukuru vangu kuti nyange ukamuitira zvakanaka sei they don't appreciate. So we must learn to appreciate vamwe vanhu vanenge vaitawo zvinhu zviri right, especially anenge asapota haso rako. Munhu ukaona achikusapota, wazva kuti mazimba tine problem, tine system yekuti ndikaziva kuti mai nhingi kana kuti mufeso wangu nhingi uyo ari kuita madhiri akati, ari kutengesa mafoni apo, ndichitoda foni ndiri ari kutotengesa, ndogona kutorega kutonotenga ndodecide unongotenga pane umwe munhu asingazive. Cheers. Thanks Mudiwahood nekusapota. So tiri papo tazoonawo Extralarge handiti. Extralarge wayazopindurawo. Extralarge muchiri uyazere wakomana. Vakomana toti vakaita mukurumbira here kana kuti vachiri nemukurumbira? Mukurumbira pasina, but vakaita mukurumbira handiti vakomana impai muite mbiri, onai nyika zvairi kuita right. Vakaimba kusati kwane vakomana vakaita mukurumbira kusati kwane masocial media platform akakura sezvizvo handiti, kusati kwane YouTube handiti. So Extralarge Zim yazopindura ikati maifamba netsoka izvozvi makufamba nemaoko hanzi maifamba netsoka nawo makufamba nemaoko here maititi. Maititi wabva wapindura handiti, vabva wapindura vabva vati
ndizvo here hanzi maititi not zimcelebs hanzi maititi not in the mood to argue with extra large hanzi gara pasi iwe ndimaititi avo vakangobva wapindura akati gara pasi iwe handiti so extra large ka toziva kuti guys mune muchida relevance yekuti maititi because vari kurira mukataurawo munobva mataurwawo but apa pamaititika murandakadzi kana vari busy nebasa ka it's not always pavanoda zvemajokes handiti so what do you think nezvakanyorwawo neextra large handiti what do you think nebasa riri kuitwa namaititi vazukuru nichida kungokurudzirai kuti ngative mahasla handiti let's work ivawo nekahaso kako kaunoita be creative handiti ivawo nemaideas ekuti tiite mari vazukuru handiti sezviri kuitwawo nemurandakadzi handiti ndosaka ndichikuigirai maexamples evanhu vamunoziva vanhu macelebrity kuti ngatishande ita maideas zvinhu zvobva zvadi zvaendeka tobva tasapota nawo futi kune vanhu vatinoziva vanenge vachiitawo mahaso avo handiti let's support our fellow brothers our fellow sisters kwete kuitirana jealous sezvakaitwawo namudiwa akaendawo akanosapotani muraha handiti so ndochandangoti ndikuigirei what do you think nezvakanyorwa nemurandakadzi neve-extra largewo vakuda kukwana-kwanawo nekuda kupinda-pindawo what do you think vazukuru nauncle sensitive ndichiti much love